Kwa ziwaye vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekunoti Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera veku East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Shailet chakabveyo ndovari kutiisira musign language. Abetera kwasera vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi vateereri ine musoro wenyaya inoti huchenjeri. Huchenjeri, wisdom. Yes. Regai titungamirirwe vabete. Toda kutenda vateereri tichibva tatanga nekuverengerwa namufundisi mubhaibheri. Musakanga moti tichiri kudzidza mubhuku raDaniel. Mwari kuna Mateo 24 ndiye akataura Jesu achiti wedwe kana muruda kunyanya kuziva kuti morarama sei mazuva ano ekupedzisira verengai bhuku raDaniel. Saka ndora tiri mukati maro. Ndoda kuti muverenge pana Daniel chapter 1 verse ya 8. Daniel chitsauko 1 verse ndeya 8. Asi Daniel wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisvibisi nezvekudya zvamambo kana newaini yaainwa, saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Ndimai taidzidza kwemavhiki akati ichiisa pachena Daniel achigona kuzvimiririra kuti ukama hwake naMwari hurambe hwakaita zvakanaka. Saka nyaya dzepeer pressure dzekuti vamwe vari kudyei pacollege vairarama sei, Daniel akawanikwa achigona kumira asingateedzere ruzhinji asi achida kufadza Mwari. Saka ndoda kuti tichiona tapa vapachikoro kunonzi vakabva vatorwa namambo sekutsanangura kwamakamboita kuti kana vapedza makosi avo vozoenda vonotonga vakumusha kwavakabva asi vachitonga zvinodiwa neBhabhironi. Saka pacollege pavakaendeswa paidzidzwa zvinhu zvakawanda, malanguages chaiwo kuti vagone rurimi rwekuBhabhironi, masciences, uchenjeri hwese hungangodaro huri hunowanikwa mumauniversities nhasi. Saka toda kuona kuti Daniel ambomirira Mwari uku kuchikoro uku aiperforma zvakadii. Verengai pana Daniel 1 moverenga kubva verse 17 kusvika pa 20. Daniel chapter 1 verse 17 kuenda pa verse 20. Zvino kana ari majaya aya mana, Mwari wakavapa zivo nokungwara pamagwaro ose nouchenjeri ose. Asi Daniel wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Zvino mazuva akati apera akanga atarwa namambo okuti vauyiswe navo, muchinda wavaranda akapinda navo pamberi paNebhukadhinezari. Mambo akataurirana navo, pakati pavose kukasawanikwa vakanga vakafanana naDaniel, naHanania, naMishaeri, naAzaria. Saka ivo vakamira pamberi pamambo. Pamashoko ose ouchenjeri nokunzwisisa avaibvunzwa namambo, wakaona kuti ivo vaipfuura kagumi vachenjeri vose nen'anga dzose dzaiva pamushe wake. Right. Come exam time, Bible rikuti ana Daniel neshamwari dzake nhatu hanzi pavanga vakuenzaniswa nevamwe vaive pachikora kana kuti pauniversity college, hanzi vakaonekwa kunzi ndo vaikunda vese.
kakapetwa kateni kwete kungoziva zvebhaibheri chete izvezvi vanga vachitoziva zvingangodiwa kumunhu wanhasi kuti agone kutungamira nyika. Saka hanzi zvaonekwa namamboto vari kuziva kudai vakabva vachitopiwa mabasa ekuti pari kunzi kumira pamberi pamambo kakura kuti vakuchiita mabasa ese avari kuasainwa namambo kuratidza kuti mambo akagutsikana kuti ava vanhu ava vanogona kushandika navo uye vachiita kuti zvibude zvakanaka. Saka patinoda kuongorora ndepekuti uchenjeri hwaive nevakomana wakamira sei, hunosiyana zvakadii neuchenjeri watinogona kudaro tichifunga kuti uchenjeri. Nekuti tikabatanidza zvidzidzo zvedu ateereri muchaona kuti Daniel aimirira Mwari achiteedzera zvinodiwa neshoko raMwari. But tikuona futi Daniel uyu achigona futi chikoro zvakadaro zvekuti tikubva pfungwa yandakakurumidza kuita pandaiverenga bhuku iri ndeyekuti tikaita vanhu vanenge ana Daniel society yanaka vanogona zvese. Muri kuona zvazvo society yanaka kuti akanganiswe nepeer pressure anorarama kuti afadze Mwari anomeka sure kuti handina kusviba pamberi paMwari. But kana chachikoro chinodiwa kuti zveupenyu zvifambe mazuva ano achigona futi kurava kuti pese paari anoita zviri correct zvinofanira kuitwa ipapo. Exactly. Saka muri kuona chidzidzo ichi mukaramba muchifamba nepfungwa yatinayo vateereri chinoda kutokurudzira kuti dai taita vanhu vanenge ana Daniel musociety. Chinoda kutokurudzira imimi vana vedu mastudents ari kumacolleges kuti mukateedzera kaitiro kaiita ana Daniel muri kwamuri kudzidza muri even kudiaspora zveshuwa tinenge takakomborerwa semasociety tikaita vana vakadaro tinechizwa kuti ramangwana redu riri muvanhu vanenge vachiita zviri right nguva dzese. Ndoda kuti muchimboona manje kuti pfungwa ndoda kuti tione pastor ndeyekuti mazuva ano watinoti uchenjeri wakanyanya kusendama pakugona chikoro. Ndononzi munhu yakangwara munhu ane maskiri anogona gona zvechikoro kwatiri ndo watinoti uchenjeri. But tinoziva kuti bhaibheri rinoti kudii kurava kuti pane humwe uchenjeri husiri mirai munzwe matsanangurira anoita bhaibheri kuna Job chapter 28 verengai kubva pavhesi 1 toda kudzika kunosvika ku12. Job 28 vhesi ya1 kuenda pa12. Nokuti mugodhi uripo panobva sirivheri, nzvimbo iripo pavanonatsa ndarama, mhangura inocherwa pasi nendarira inonyauswa pabwe. Munhu unokunda rima, unotsvakisisa kusvikira kumativi ose ose. Mabwe ari murima guru nomumumvuri werufu. Unochera mugodhi kure nepanogara vanhu. Vanokanganikwa norutsoka rwavanopfuura. Vanorembera kure nevanhu vachizeya uku nokuku. Imbomirai munozendera mberi. Pari kutsanangurwa maachievements anoitwa nemunhu. And Job paari kutsanangura haasi kurwa maachievements ese angonangana nenyaya yemining chete. Hanzi munhu anoshamisa. Hanzi anonokucherera mhangura ikopai neiron. Hanzi anochera agoenda pasi. Bhaibheri rikutoti pamumvuri werufu kusingatsikwe netsoka dzevanhu. Hanzi muine rima asi munhu anogona kuita kuti pasi pevhu pachere pagotoita kunge pane katownship. Ndokukunda rima arimo muzi. Hanzi anorembera ari pasi paya munhu uyu zvinhu zvaari kuachipa. Iverengei muchidzika munzwe. Verse 5 pana Job 28. Kana iri nyika zvokudya zvinobva mairi, pasi pazvo pakashandurwa zvinenge nomoto. Pamabwe ayo ndipo panogara zibwe zvesafiro ano upfu bwendarama. Nzira iyo haizikanwi negondo, zisero rukodzi harina kuiona. Zvikara zvinozvikudza hazvina kupfuura napo. Shumba ine hasha haina kupfuura nepo. Hanzi mabwe anoonekwa nemunhu achiaongorora achivheneka kuti dombo iri munoita gold munodii. Vachapfupfunura vachisandurudza makomo nemoto.
hanzi shiri chaiyo godo rinonzi rinoona riya godo rekuti riri mudenga because godo rinotonzi rine eyesight inoti pfuurei mhuka dzese inoona makilomita. hanzi godo chairo pane zvinoitwa nevanhu rinokundikana. Hanzi even shumba neukuru hwayo takuienzanisa nemaachievements emunhu neuchenjeru nevanhu hanzi ipapo inosareva. Pedzisai musvike paverse 12 inoti kudini? Verse 9 iye unotema dombo romusarasara noruoko rwake, unoshandukura makomo nemidzi yawo, unochera mugero pamatombo, ziso rake rinoona zvinokosha, unodzivira nzizi dzemvura dzirege kudonha, chinhu chakavanzika unochibudisa pachena. Asi uchenjeri huchawanikwepi? Kunzwisisa kunogarepi? Maona ndopatiri kuda. Hanzi munhu zvaanoita vateereri anogona kuchera agodzika pasi pasi chaari kutsvaga mabwe anokosha. Hanzi dzimwe nguva ungave rwizi chairo vanorumisa romira kuyerera kuita demo munhu anozviita. Saka pari kunzi pavanenge vachidhiga vachitsvaga kudai so effort yavanoita iyai hanzi dai iriyo inoitwa pakutsvaga uchenjeri. Saka bhaibheri kubva rati vagona zvese izvi. Mukunzwa matsanangura kuti zvese zvaitwa zvapana uchenjera. Aiwa, harisi kukurumidzana naro. Riri kuti mangono here zvikuitwa nevanhu zvinotadzwa neshumba. Munhu agona kudaro, bhaibheri kuzosara futi rine kwese nekuti asi uchenjeri huripi? Kuratidza kuti zvese zvatatsanangura izvi Mwari achiona haasi kuona iriyo yatingati summary yewisdom. Saka papatorwa chipisi chidiki chemining kuti chibva chabata all mascientific developments anoitwa nevanhu. Saka unyanzvi hwese uhwu still hapana uchenjeri. Bhaibheri riri kuti hapana uchenjeri. Riri kutobvunza kuti saka uchenjeri huripi? Isusu matsanangura raita taifanira kutosara tichifunga kuti vakomanaka aiwa ndo uchenjeri. Saka ratsanangura zvese zviri kuitwa riri kutonoita kwese kuti hamusati matanga wakomana uchenjeri huripi ani mapabata. Saka pfungwa iri kubuda vateereri ndeyekuti maskills atina akwaya kumacolleges akanaka nekuti matsanangurwa ari kuita ndo anoita kuti tigone mining, nzizi dzivharwe, tiite madhemu, tigone kugenerata electricity. Zvakanaka izvi ende kwanzi ndo zvaigonekwa naDaniel. But bhaibheri kuramba rine kwesene ichiti izvozvo zvese zvaitwa uchenjeri hausati wakwana. Riri kuramba richinoratidza kuti unofanira kutsvagwa uchenjeri. Saka pedzisai pana Job 28 here verengai verse 20 na 23. Job 28 verse ya 20 neverse 23. Zvino uchenjeri hunobvepiko? Kunzwisisa kunogarepi? Mwari unonzwisisa nzira yako, ndiye unoziva kwaunobva. Saka bhaibheri riri kubva rati patiri kuita zvekudzidza tichasana Daniel shuwa ngatiendererei mberi nekudzidza kunyanya apa ndotaura vari kuchikoro vari kumakoleji vechidiki. Zvinhu izvozvo zvakanaka zvinototibatsira ende zvinokubatsirai kuti muupenyu hwatiri kurarama mugone kuzoasainwa maduties anoraramisa ini nekubatsira vanhu. Zvakanaka. But bhaibheri riri kuti musazoite mistake yekufunga kuti machenjera maguma nemaskiri wayo nemacertificate wayo. Because bhaibheri riri kubva ratoti wedweka uchenjeri hati tinesati tasvika pauri unozikanwa naMwari. Saka in other words bhaibheri riri kukurifeya ive chidiki kuti muri kuita madigiri amuri kuita nemaprogramu amunoita akatinakira kudaro kuri kwekuti mauda uchenjeri dzokai kuna Mwari. Verengai verse 28 yacho munzwe inongotaura zvinhu zvakareruka but ndo zvitori uchenjeri. Ya Job 28 verse 28. Akaudza munhu achiti, tarira, kutya Ishe ndiwo uchenjeri, kurega zvakaipa ndiko kunzwisisa. Ratopedza bhaibheri pa riri kuti ya. Saka riri kuti iro unogona kuita hunyanzvi hwese uhwu, right, asi chinonzi kuchenjera zvinoonekwa pakutya Mwari nekufamba sezvinodiwa naMwari nekuregera unhu hwese hwakashata. Ndiye munhu akachenjera. Ndiye munhu akachenjera zvesho. Saka muchiona Daniel achiverengerwa kune vari wise mubhaibheri anoverengerwa ikoko pakuti iyeka maskiri azaaita akaagona
akagona chikoro chepanyika sezvinodiwa. Asi mavambo aDaniel atanga nekutya Mwari. Saka ndinokukurudzirai vateereri, ivai vanhu vakangwara vane uchenjeri mumaziso aMwari. Ngatityei Mwari tibve pane zvakaipa. Patinozoenderera mberi nechikoro, muchaona kuti tinova vanhu vakazara mukuona kwaMwari. Nyaya iyi inosamaraizwa zvakanaka naSoromoni. Ndiye munhu atinotoziva kuti aiva akachenjera. Inzwai achipendera zvatambotaura zvishoma izvi. Ane kapendero kaanoita kuna Muparidzi 12 vhesi ya 13. Muparidzi chapter 12 vhesi ya 13. Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa here, itya Mwari uchengete mirayiro yake, nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Saka shoko guru randoda kugona kupa kunemi vana vedu nevari kumacolleges mastudents, ityai Mwari muri kuzvikoro ikoko. Itai saDaniel ari kuBabylonian University, ari kudiaspora kusina vabereki, ari nhapwa ariko kusina igona kunomuripota kuti mazonere zvikuitwa naDaniel. Aine mukana wokuita madiro, chiri kuita kuti abude ari munhu ane uchenjeri, aitya Mwari, achinzvenga zvakaipa, achinzvenga zvinhu zvinomusvibisa naMwari. Pamusoro pazvo ndokuchidzidza akachigona maskills anodiwa paupenyu hwanhasi. Saka una chimwe chinhu chiri kujeka mupfungwa mangu, ichokuti munhu ngaarege kungoexcela kune zvekuchikoro chete pasina kutya Mwari. Pasina kutya Mwari. Unozoona kuti munhu afunda aibuda nemadistinction ake, unozomona akujeri. Ndozvikunetsa. Haasi kushandisa unyanzvi hwese uyauya kubatsira vanhu. Hausi kushandika nawo. Saka pamuri kutotsanangurai pamufundisi, ndopandinoda kuti dai vateereri vedu vabata kuti zvidzidzo zvatiri kuita whilst tiri kuti zvidzidzo zvekuti prepare for the second coming of Christ, but takamirira kuya kwaKristu tichiri panyika. Patiri kuda vanhu vanotungamira makambani, patiri kuda vanhu vanotungamira ese nharaunda matiri. Saka maskira ari kuitwa kumacolleges akanaka pasi, but ari kuda kuti auye pavanhu vanotya Mwari. Because hauzoshandisi unyanzvi hwekuchikoro kubira wauri kushanda nawo, wauri kufanira kubatsira vanhu. Aiwa, uzodaro wovakuruka. Unoziva kuti kune vamwe makuruku akafunda, basi ndiri kukuruka vanhu vanofanira kunge vachibatsira. Saka zvinopedzwa nekutya Mwari. Saka ende anenge achitoziva kuti nekukuruka kwandaita kuti nyaya vakada kuibvunza ndinovapindura futi ndichiti chiri chikuruku futi chaari kuwedzera. Saka munhu anotya Mwari manje hauzodaro. Unenge wakuziva kuti ndiri kukanganisa pamberi paMwari. Rambai muinesu ateereri, ngatimbonzwa kamwe.
akumbira kuregererwa zvivi zvake. Zvino vakirisitira vakaunganidza hondo dzavo dzese kushunemi. Zvino iye mambo Sauro akazorerera arudza Mwari, ashaya mhinduro kuna Mwari. Sauro ndokunobvunza kuna mai vanosvikirwa, akawana mhinduro inotyisa. Tinokuchingamidzai vateereri, ngatienderere mberi nechidzidzo chedu uchenjeri. Ndoda kuti mufundisi muverenge kuna Deuteronomy chapter 4 verse ya 6. Deuteronomy chapter 4 verse 6. Naizvozvo muchengete izvozvo, muzviite nokuti ndiko kuchenjera kwenyu nokungwara kwenyu pamberi pavanhu, vachanzwa zvose izvi zvakatemwa, vachiti zviro kwazvo rudzi rukuru ndivanhu vakachenjera vakangwara. Mwari achitaura nevanhu vake ari kuti imimi uchenjeri hwenyu ngaunotisiyanei mbichana nemaonero enyika. Mukachengeta zvandakatema nezvandakarayira mitemo yangu, ndo panotori neuchenjeri hwenyu, ndo pane wisdom yenyu. Zvekuti vanhu vanotozokuonai muri kungoteedzera zvandataura ndiMwari arikutaura, hanzi vachabvuma vega kuti vanhu ava ndevanhu vakangwara. Ari kuti Mwari zvaari kutaura ndezvekuti mukachenjerera kuteedzera zvese zvinotaurwa naMwari, muchaona kuti muupenyu hunohujesa asi tatomboya unonzvengeswa zvakawanda. Even tisati autombotaura zvekuenda kudenga, kutya Mwari nekuteera mitemo yake kune mabenefits hobo in this life. Saka mabenefits aya manje kana waakuzomaenjoy, vanhu vachati zvavo vanhu vakakomborerwa. Ndo zviri kutaurwa ipapa. Ndo panobuda kungwara. Saka Bhaibheri hazi kubva papfungwa yekuti unonzi uchenjeri chaiwo, ukashaya kutya Mwari hapana uchenjeri. Saka riri kutotikurudzira kuti kana muri kudo kuva vanhu vakangwara, vakachenjera, vane wisdom. Wisdom inotangira pakutya Mwari nekuchengeta mitemo yake. Zvakakosherei pastor takamirira kuuya kwaJesu? Unoziva kuti mukurarama Satani ane misungo yakawanda yaanoteesa vanhu achivabata. Because Satani akakuona unga uchizviraramira, uri nebasa rako rakanaka, wabva pabasa paya waenda kujeri, iye anofara. Wabatwa mumusungo iwe. Wanga uchizviraramira, waita humwe hunhu, wapedza utano hwako, panze pekuti unge uchibatsira vemhuri nevabereki, ndo vakukuriritira. Wakurwara pati chakurwarisa chacho wakaita nekuda kwokutyora mitemo yaMwari. Ani mazivana Satani anopembera. Saka zvese izvozvo zvinogona kunzvengeka. Zvinonzvengeka sei nekuteera mitemo yaMwari? Saka ibvai maverengera vateereri vedu pana mapisarema 119 verse ya 11 ya 19. Mapisarema 119 verse 19. Nokuti ndiri mutorwa panyika, regai kundivanzira mirayiro yenyu. Vhesi iri zvari kutsanangura vateereri riri kuti isusu vakamirira kuuya kwaJesu tinoziva kuti Ishe wedu achauya, nyika yedu iri kumusoro kudenga. Saka patichiri kurarama tiri panyika, we are strangers, tiri vatoro. Saka zviri kubva zvanzi zvatiri mastranger, tiri vatoro, todii takamirira kuuya kwaJesu. Saka munyori wepisarema ari kubva ati saka Mwari chiregai kuti vanzira mirayiro yenyu. Sekunge ari kuti rwendo rwandiri kufamba panapa ndiri mutorwa stranger, kunge ari kuti ndoda kambasi, ndogona kuwira kurasika. Saka kuti rwendo rwangu rubudirire ndisvike kwandiri kuenda, ezvino ndimbori stranger kudai, ndiri kukumbirawo Mwari ndipei mirayiro yenyu. Ndo inonditungamira. Muri kuona uchenjeri huripo. Saka mitemo yaMwari takamirira the second coming of Christ, ndo inotibatsira isusu mastrangers panyika pano, isusu vanotya Mwari, kuitira kuti tisakaruke takuita tumwe tunhu, isi tiri vafambi nevapfuri.
mitemo yamai ndo pane uchenjeri hwedu, ndo pane kuchengeteka tichiza pekutsika nepekudai tichiende hedu kumusoro kudenga. Saka mitemo haigone kuti tiibvise kana taakutaura uchenjeri mumasamani. Papari kujekera pari clear. Ibvai maverenga munzwe kuna Peter, verengai Peter wokutanga chapter 2 verse 11 inotsimbidzira pfungwa iyo yekuti tiri vatorwa chii chinodiwa approach yedu paupenyu uno. 1 Peter chapter 2 verse 11. Yes. Vadikanwa, ndinokumbira zvikuru kwamuri zvamuri vatorwa navaeni kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nomweya. Pandiri kudaka paari kuti zvatiri vatorwa nevaeni. Munomboona munhu kana ari muyeni akasvika pambaka, ndoona vanowanzofamba netuvana, hazvitarisirwa kuti kamwana kako kari muyeni hamuna kana 1 hour masvika kakuchirika kachiita zvese zvaiko, kunyange karoda kutoona paTV yevanhu, hazvitarisirwa because muyeni. Saka ndopfungwa yaive naDaniel, aitoziva kuti kunoku kudhiaspora kwatayaka tiri nhapwa, tiri vayeni, handikari kuenda ungonzi chikafu chawadya kwangodaiwo. Muyeni anomboitawo nguva yekuona kuti zvii zviri kuitika, but ndopanzina mapisarema uri muyenika, hatibva takambira zvese chinotikondrora chichitigaidha mitemo yaMwari, ndopanobva pabuda uchenjeri. Ende ukaona waitawo muenzi akadaro kumba kwako unoona kuti zviri right, because ukakaruka wangoita muenzi wokutoti ari kufamba achidai unotaswa kuti akashangadira. Saka kumaKristu hakusi kudiwa akashangadira. Saka zvatinodzidza kuchikoro zvakanaka, zvikaitwa izvo zvega pasina mitemo yaMwari inotigaidha, panoita kuzhangandira kwekuti hatiponeseke pakupedzisira. Saka chekutanga chataona pastor, Mwari anoda vanhu vanozvidzora, vanochengeta mitemo yake. Ndo panotangira wisdom. Asi semuMwari haasi kuramba kuzoendwa kwekuchikoro, but ari kuti izvi zvikashayikwa hapana uchenjeri. Enda kuchikoro. Uchengete mitemo yaMwari uri kuchikoro ikoko. Process yacho inotangira papi, because ndoda kutoti vateereri vedu vabva vaziva kuti vangawanawo sei uchenjeri sekuona kunoita Mwari. Ndoda kuti mudzoke kubhuku razvirevo Proverbs chapter 1 verengai vhesi ya7 na8. Zvirevo 1 verse 7 neverse 8. Kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo, mapenzi anoshora uchenjeri nokurayirirwa. Mwanakomana wangu, inzwa kurayirira kwababa vako, usarasa kudzidzisa kwaamai vako. Saka Bhaibheri rakuchititora manje kuradza madanho acho angatarisirwe kuti aitike mumunhu kuti munhu awane uchenjeri, kuti uzosvika stage yana Daniel. Because Daniel patiri kumuverenga payaka haana kungotanga Daniel ari kuti ina handidye nguruve, ina handinwe doro, zvatakadzidza zvinhu. Haana kungotanga angopiwa exam from nowhere otonyora obva aita 100%. Zvine kwazvinobva kuti munhu uzosvika stage ye. Saka ndopari kunzi ichokwadi kuti kutya Mwari ndo mavambo ezivo. But kamwana kadika akagona kungokaruka kakuziva kuti upombwa hauiti. Ndopari kubva panzi neBhaibheri pamaverenga usashore kurayira kwevabereki, ndokunge kuri kurayira kuri right. Saka chinodiwa kuti tigadzire society nevanhu vakachenjera, nyaya yacho inotangira pavabereki, kumba. Mwana asati atenda kuchikoro, ndo zvakaitwa naDaniel. Dai taive nenguva yekudzidza maona makuriro avakaita. Vaive nevabereki pavaitopiwa mazita ekuti ana Daniel aya, mazita akapiwa neshamwari dzake airatidza kuti vana mai vavo nana baba vavo vaive vanhu vanotya Mwari. Saka pavaiva pamazita aya zvinhu zvavaishuvira kuti zviwanikwe pavana. Kura wakadai mwanangu. Saka muchiona mazita avo aireva zvaaireva zviya. Saka kuvamba kwezivo kunototanga nemubereki achidhila neMwari, orayira sezvinotarisirwa naMwari. Zvino unoziva kuti chimwe chinhu chandakaona chakarereka mukurarama kwedu, ukasvika pamishaka chiro nevabereki vanowana, unoona mwana ane hembe dzakakwana nedzinoraudzira, mwana ane matoys ese, nemavideo game zvese anazvo. Chisimbo muupenyu hwemwana murume make iBhaibheri. Kana kuwanawo tumavideo tunomukurudzira kunamata hakuna.
even tunziyo twacho twekuti wanzwe anongopiwa tunziyo tukati tikumubatsire kuzhangandira zvekuti uona mwana anengochirika zvinovhiringa nepfungwa dzemwana kuti apiwo nziyo mulaibhurari make dzinomutovawo. Ndakatonzwa pano mumwe musha zvichinzi uye heroyo akangwara zvingaite foni yaanokuvhurira yese agosvika kwese kuma-application ende zvoshuwa kakasvinuka kudaro kamwana kake but pamuri kutaura ndipapo haana kana vhesi raaise kana hunhu chaiwo hwokuti vakuru vakauya kwazisa vakuru. Saka ndo pari kunzi uchenjeri vateereri. Imimo vabereki onaiwo muine juti rekuti mwana achikura kubvira ari muduku mamurayira tsika sezvinoda Mwari nekumuunganidzwa maturusi anomukurudzira kune zvaMwari. Tengerei vana mabhaibheri ndozvinotaurwa napasta. Imbirei vana nziyo dzekuti vatye Mwari. Musavakurudzire kuti vagone rumbo rwese rwangobuda mazuva iwayo asi rusina runhu rwakafumuka. Handiko kuchenjera kana Mwari achitarira. In fact ndaiverenga pane imwe article vanoona nezveutano veWorld Health Organization vanototiwo the first 1000 days dzemwana from conception panobata mimba kusvikira akuma 2 years, the first 1000 days ndo panogadzirwa hunhu hwemwana. Idzodzo dzikasashandiswa nemazvo kumberi uko hongu tine takuzotraya kudzoredza kwakupanopita but these first 1000 days kwanzi dai vabereki vese vachidzichenjerera tinogadzira vana vanogona kutozosvika chiyero chaNatanya. Saka kurati pa 1000 days kutaura because vanotaura nezveutano vanoti zvadyiwa nemwana kubva pabata mimba kunosvika pa 2 years zvakakosha boy ndo panenge pachiumbika muviri wake pachiumbika njere dzake nezvese nekudzidzisa futi kwamai. Zvinoonozva chinoshamisa pazvoti vamwe mai vanoti vabata mimba kuenda kuchibuku kuya kutuma munhu kunonokora masese paugara vakaisa mukachipurasitiki kuti hanzi mimba yangu inoda doro saka vakangana kana zvauya anoti zvinobva nekuti wonoidza muchipurasitiki kuya wodzorera muhandbag. Uri kutichei mwana ipapo? Ndo paya paitsanangurwa namufundisi wateereri kuti tiri muhondo. Satani anotozviziva kuti hunhu hwemunhu hunogadzirika kubvira pabata mimba kusvika pa 2 years. Saka Satani ndiye ari kutotipinza muhondo iyi yekumeka sure kuti instead yekuti tive careful kuti period iyo mwana aite zvakanaka, Satani anobva aita kuti zviite unge zvinogamuchirika kuti aiwa vanzwisisei vane pamiri. Matomboona kuti nane pamiri anoita unge zvinonzi ngaachingoita chero kunge mimba kurwara achizigwere kabisa aiwa development yemwana development yemwana ekutotaswa kuti aite zvakanaka. Saka shungu dzatinadzo tiri mustudio vateereri tiri kuti dai taitawo musociety vanhu vanozoita saNatanya vekuti vanotya Mwari chikoro vachichiita nemazvo vagogona kumira tiva assignawo maduties ekuti vatitungamirire nharaunda dzatinogara dziite zvakanaka. Saka agadzirwa zvakanaka the first 1000 days. Yes. Paanenge achikura chii chiri kutarisirwa? Verengai kuna Proverbs 4 verse 1 to 4. Zvirevo 4 verse 1 to 4. Yes. Imi vanakomana inzwai kurayirira kwababa venyu, teererai muzive njere, nokuti ndinokupai dzidziso yakanaka. Regai kurasa murayiro wangu, nokuti ini ndakanga ndiri mwanakomana kuna baba vangu, mwana wakadikanwa kwazvo, mumwe woga pamberi pamai vangu. Ivo baba vakandidzidzisa vakati kwandiri, moyo wako ngaunatsobata mashoko angu, chengeta mirayiro yangu urarame. Saka Bhaibheri chikurudzira kuti tichengete mitemo yaMwari paripo pane uchenjeri. Solomoni paari kunyora ari kuti mai vake Bathsheba nababa wake David vakamurayira vakamuudza kuti nyatsobata mirayiro yevabereki. Apa tikutaura vabereki vanotya Mwari. Toda kuti tigadzire vateereri vedu vaone kuti uchenjeri hunogadzirwa sei. Una mai vari kushingaira nababa mwana iri mimba even kari karusva. But achinokura futi pari kunzi pane mimwe inoita sekunge isiri mirayiro yaMwari iri kuita kunge vabereki asi ndeyaMwari futi. Yakafanana nekuti unonzwa mai vachiti kumwana karamushi musikana agara achidaro. Ndo iri kutaurwa nevhesi iri manje nyatsa kuibatai pane uchenjeri. Usagare murodhi. Maiona mitemo iyo hatidi munhu anokwata ukwazise vakuru iwe kana vanhu vakuru vachitaura buda panze
muri kuona mitemo yese ndiri kunzi naSolomoni inini ndakairayirwa ndikanzi nyatsa kuibata ndo pane uchenjeri. Saka muchaona kuti kugadzirika kunozoita society kuti iyemurike zvabvira kumba, ende ndo pari kunzi mwana uyu kana akura ngarege kuirasa mirayiro iyi. Asi uri kutaura unoziva kuti chaiona wakura chiti hakuna kujaira miri yevanhurumewe kare kamwana kamusikaneko anokuti anabomdidoyo anasikuru akakumhanyane pamakumbo kwati kanorowa kanogona kusarowa varipo but kana vaenda kanonzi iwe ndakati chiwe hauzoti uri mwana musikana. Saka pari kunzi mwana musikana akaera abata izvozvo kuti handifane kujairira miri yevanhurume, paari kukura vhesi rabva rati ngaachirega kuzoirasa mirayiro even akucollege. Muri kuona zvaigonekwa naNathaniel, vakucollege havana kurasa mirayiro yavakadzidziswa kumba. For example, pane mirayiro unoita kunge uri simbu asi wakakura kunharaunda dzandaigara hanzvadzi dzangu vaiudzwa kubvira vari kumahumbwe kunzi pamunoita mahumbwe enyu kumagaba ikoko hatidi vanhu vanotamba nevakomana, itai mahumbwe enyu mega. Maona mutemo wavaiudzwa vainzi itai mahumbwe enyu ega, hatidi vanhu vanoita zvemagaba. Vakatoona kamukomana kaiuya kumahumbwe kuyakwe kainzi iwe enda kutamba nevamwe vakomana iwe. Ari kuzona murayiro waipiwa. Saka murayiro iwo uri kunzi usaurase kana wakura, but munoona zvinoita vanhu vedu asikana kana wakura. Murayiro uya vanofunga kuti ndewe kumahumbwe chete. Kana akucollege anofunga kuti zvaexpire, anenge akuchitamba nevakomana zvokuti ukatomubvunza unotodwa iti pastor inini all my friends are guys. Haachatodi kutamba nevasikana manje, anenge akutamba nechipane chakaipa here kutamba nemagays. Aiwa ndo pari kunzi nevhesi iri pane uchenjeri sei vakuru vaiti tamba nevamwe vako. Hatingaitsanangure hedu tingabude muchidzidzo, but pfungwa iri kubuda pandeyekuti vabereki vanotirayira vaya mitemo ine kutya Mwari haidi kuti munhu akura airasa, because haurase chinhu chausina kumbobvira waita. Saka ndo pane mitemo yakawanda mfundisi. Vakomana taiudzwa kunzi kama musoro, ukaona kuti kamutemo kanoita kunge kasina basa kama musoro, but munozera kuti vakomana kana vakura vane pavanongofunga kuti zvaexpire. But Bible rabva rati wedwe kana tiri vanhu vanoda kuva vakachenjera ngatiteedzerei kurerwa kwatakaita nevabereki vaitya Mwari. Dzidziso yese yatakaona ya kana tati kurei taakuziva pachedu tochengeta mitemo yaMwari ndo pane uchenjeri hwedu. Ngatirambei takateerera iko zvino ngatimbonzwa kambo touya toenderera mberi nechidzidzo chedu.
Tinokuchingamidzai vateereri muchidzidzo chedu Huchenjeri. Tapedzisira tichiona kuti huchenjeri hunodiwa kubvira panobata mimba, mwana ari mudumbu ari rusvava achikura, dzidziso yakanaka yese yaanopiwa nekuzotya kwake mitemo yaMwari zvinobatsira kuti kuite munhu ane huchenjeri sekuona kunoita Mwari. Pane mumwe murume mubhaibheri watinotoziva kuti ndiye anonzi anga ine huchenjeri, Soromoni. Arerwa zvakanaka, ndiye uye hatimusarase kudzidzisa kwavabereki. Asi akasviko imwe stage yaakaziva kuti vabereki vaita pavo, but still kuti huchenjeri hunyatsowanikwa mandiri pane chinodiwa. Toda kuti pastor vativerengere kuna 1 Kings chapter 3 verse ya 5 kusvika pavhesi ya 10. Madzimambo ekutanga 3 verse 5 kuenda pa10. Jehovha akazviratidza kuna Soromoni paGibheoni nokurota usiku. Mwari akati, kumbira chaunoda kuti ndikupe. Soromoni akati, makaitira muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu unyoro hukuru zvaakafamba pamberi penyu nezvokwadi nokururama nomwoyo wakanaka kwamuri, mukamuchengeteravo unyoro uhwu hukuru zvamakamupa mwanakomana kugara pachigaro chake choushe sezvaakaita nhasi. Zvino Jehovha Mwari wangu, makaita muranda wenyu mambo panzvimbo yababa vangu Dhavhidhi. Asi ndiri mwanana hangu, handizivi mutoo wokubuda navo kana kupinda navo. Muranda wenyu uri pakati pevanhu venyu vamakatsaura, vanhu vazhinji kwazvo vasingagoni kurapwa kana kuverengwa nokuwanda kwavo. Naizvozvo ipai muranda wenyu mwoyo unonzwisisa, kuti nditambe mhaka dzavanhu venyu, ndizive kutsaura pakati pezvakanaka nezvakaipa. Nokuti ndianiko unogona kutamba mhaka dzavanhu venyu ava vakawanda? Zvino kutaura uku kwakafadza Ishe, kuti Soromoni wakakumbira chinhu ichi. NdiSoromoni yakura. Muri kunzwa here kuti paakura pangatopfuura zera remayuthi akumusoro atomambo. But ari kuti ndiri mwanana. Alright. Ari kuratidza kuti aive neshungu dzekuti anyatsoita zvinhu zvakangwara pamberi paMwari, zvine uchenjeri zvechikuru. Zvechikuru zvinoratidza kuti uyu mwana uyu handi mazona manje kana. Saka hanzi naMwari kumbira chaunoda. Right. Apa hana umbokumbirira kuti Mwari ndikumbira ndiri mambo ndigadzirisirei kana ikonomi kana kuti mhandu dzangu dzimwe nyika vasasikondirwisa. Hanzi akatanga akati, Mwari maita zvakanaka, ndikukumbirawo ndipei kungwara. Uchenjeri hwekuti ndiri mambo, vanhu vakauyawo nenyaya dzinoda kuenzaniswa, ndidziite sekunge ndiri kuita murimi chaiye ari kuita nyaya. Plus munoona kana ndaa mambo ndichapota ndichidedzwa kwakawanda kumafunction, kumwe kune kuda kuitwa maofficial opening ezvimwe zvinhu. Ndikukumbirawo kuti pandinosvika vamwe vanhu handichatosvika kwavari vahombe kwandiri, ndigone kuvawo munhu anogona kusvikopinda pakati pevanhu, anogashirika. Even pandinotaura navo vagone kuona kuti aiwa apa pane mwana. Hanzi Mwari akafadzwa nerequest yezvikanzi, Soromoni unoshamisa. Hanzi because vanhu vese ukavati namata vanongokumbirwa kuti chengetei vana vangu, mundipo utano munyika ine rufu yakadai, komborera project yangu, itai ndiwane attachment. Hanzi ndominamato yazara munyika. But Solomon akakumbira akati, Mwari ndinoda kuti ndiwane wisdom. And akabva apiwa wisdom. Kureva kuti kudii vateereri? Ndiri kuti vabereki vaita pati yavo kubvira uri mimba, wachengeta mimwe mitemo yaunopiwa, unofanira kusvika rimwe zera, atingati makore api, but iwo wega unozviona chinhu chinotokumbirwa weye kuna Mwari kuti Mwari ndibatsirei ndiwo akachenjera. Why? Nekuti uchenjeri hwese origin yacho ndiMwari. In other words, ratidza kuti unoda kuacquire wisdom. Iva neshungu, iva nechidiso cheko, but mukuonera kuti wisdom yatsanangurwa ine chekuita nekugarisana. Mambozvona. Unoziva kuti iye zvinezvi kumagrosa kwakawanda kana kumagrowth point kwakawanda hakugarike zvakanaka nengari yemayuthi vezera rana Daniel nana Solomon. Unotonzwa vanhu vakuru vachiti, uko kumagrosa uko ari kunyangadza ikoko ndevechidiki. Yet ndo vangadaro kutoita saSoromoni, wekuti Mwari tibatsirei kuti patinoonekwa nevabereki tive vanhu vanoyemurika.
but mukacherechedza nyika yedu iri kutoita kunge iri kuwedzera kuipa nengari yevechidiki. Yeti ndo vari kushaya uchenjeri. Yeti ndo panobuda Daniel manje. Saka muchaona kuti chikonzero Mwari akatiti dzidzai bhuku raDaniel mazuva ano ekupedzisira. Ari kutoreva kuti aida kuti mimi vechidiki vedu mukope unhu hwakanaka hwaive pana Daniel. Saka muri kuona ari kunzi vakagona kumira pamberi pamambo. Kureva kuti unhu hwavo ukanzwa bhaibheri richidaro pastor riri kusummarize. Ukaona uchinzi uri kugona kumira pamberi pamambo kureva kuti unhu hwako hauna dambudziko nababa. Iwe vamboona here pastor kuti tisatamboenda basa racho rauri kutumwa. Ukanzi uri kudiwa nashefu kuofisi kwavo. Pane kasvikiro chaiko kaunofanira kutoita kuti uratidze kuti saka ukanzwa bhaibheri richiti ana Daniel vaimira pamberi pamambo kuratidza kuti unhu hwacho hwaive huri right. Hausvika wakangozhangandira uchidii. Mambo anosungunuka newe. Anosungunuka newe kuti garai apa akomana ndine nyaya yandinayo. Ndo zviri kutarisirwa naMwari mazuva ano ekupedzisira kuti tikaita vanhu vanenge ana Daniel vane uchenjeri hwakadaro, even nyaya yekufambiswa kwevhangeri inofamba zviri nyore. Ndoda kuti muverenge pana Timothy wekutanga chapter 4 verse ya 13. 1 Timothy 4 verse 13. Yes. Napakurayira napakudyira ndichiuya. NdiTimothy ari kurayirwa naPauro. Timothy akarerwa zvakanaka. Mbuya vake vainzani zviya? Royce namai vake Eunice. Bhaibheri pane imwe ndima rinototi Timothy akarerwa vakadzi vaira vakaita unani hwavo. Vaitya Mwari. Vagomurera nenzira yavanoziva kuti tiri kugadzira mwana anotya Mwari. But agadzirwa kudaro bhaibheri manje riri kuwedzera richiti Timothy waitirwa zvese izvi nevabereki. Iwewewo pachako chishingaira pakuverenga. Hani mapaona manje ndo pakuchuya zvakaitwa nana Daniel pacollege. Waakwako chivo munhu anotoverenga. Saka pachiri kunzi kuverenga bhaibheri hasi kungoreva kuverenga bhaibheri. Timothy aive muvhangeri but ari kunzi kuti uve a young man anotibatsira musociety agomira kuti uyemurike. Verenga. Alright. Saka chandinozana kuti my youth wherever we are. Right. Hatifanire kuti bhaibheri tirione kana tadzokera kumba chete. Very good. Unenge uchitofanira kuva wega uchishingaira uchiverenga. In other words, ndo paurikutowedzera kuacquire wisdom. Ende ukazwa bhaibheri chiti kushingaira ka ruziva kuti chinhu chinomboita kunge chakuti bowe. Hani mazona chinoda effort. Handini mazona. Saka ndo zvaiudzwa Timothy kuti aite. Izodzwa imatsanangurwa anoitwa Timothy pana 2 Timothy chapter 3. Verengai kubva vhesi ya 14. Tangirai pa 14. Kusvika pa 17. Tangirai pa 14. Timothy wechipiri 3 verse 14. Yes. Asi iwe rambira pane zvawakadzidza nezvawakatendiswa. Uzive kuti wakazvidzidza kunani. Kuti kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene anogona kukupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa nokutenda kuri muna Kristu Jesu. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira pakudzidzisa nokurayira nokururamisa nokuranga kuri mukururama kuti munhu waMwari akwane agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. Hanzi Timothy ndokumbira kuti usabve pakudzidzisa kwekutya Mwari kwawakapiwa nevabereki vako. Ende paunenge uchisangana neinformation nyowani muupenyu, nyatsoongorora kuti uri kuidzidza kunani. Nyatsoongorora ari kupakura source yako. Because chaaiudzirwa izvika aive wechidiki. Kune peer pressure pastor kumacollege. Mukatasa vanhu vedu akawanda unhu hwavanoita kucollege handiwo unoitwa kumba. Inyaya yekuti kune imwe information anenge achindasarira. Ndo pari kunzi Timothy usadaro. Saka zvikanzi Timothy advantage yaaive nayo patsanangura bhaibheri. Hanzi aive neadvantage yekuti kwatatanga kwe1000 days kwakwaitwa zvakanaka. Kuri correct. Paati kure asamuka ega haana kubuda mudzidzisi wekuri correct. Paati samuke ajaya ari kubva hanzi chiramba futi uri pabhaibheri. Usabve ipapo. Ende rabva rapesa richiti advantage yawinayo Timothy ka une advantage hombe kupfuura vanhu vese even pamwe vari kukukunda kuchikoro. Nekuti bhaibheri hanzi rinobatsira kutsiura, kurayira nekudzidzisa. Saka muchiona kuti zvidzidzo zvakawanda zvakatinakira zviri kumacollege zvakatonaka,
but zvishoma zvinonotsiura. Yeah. Ani mapaona zvishoma zvinonoraira. Zvidzidzo zvizhinji zviriko ndezvemaskiri. Ndizvokupa maskiri ekuti urarame uite makanika anogona. Uite chiremba anogona kuvhiya vanhu uchidaro. But zvidzidzo zvacho hapana chinokutsiura. Hapana chinokuranga. Saka pari kunzi Bhaibheri manje chikonzero nei richifana kuva source yewisdom. Hanzi ndo rine tunhu twese upo. Rinono kushepa kuti ubude wakakwana. Pane vhesi yamapedzisira kuverenga rabva rati rinoita kuti munhu akwane agadzirirwe mabasa ese akanaka. Harisi kungora mabasa emuchechi ba kuti uri asha uri elder uri pastor. Riri kutoreva kuti Bhaibheri rikashandiswa nemazvo rinobatsira kuti pabude teacher kwayo, pabude mupurisa kwayo, pabude chiremba kwayo, pabude accountant kwayo. Mapabata Bhaibheri manje ndo rinonotiburitsira Daniel wamazuva. Teacher asingatyise chera aida unoziva kuti teacher afanira kuti vabereki vatye kuti mwana afarirwa mukirasi naticha. Vanofanira kugutsikana kuti even mukirasi makavharwa door teacher zviri ari kuticha metsi chete. Saka hanzi Bhaibheri ndo rega rinozvigona. Maskiri ekumakoleji anenge angovaudza kuti kana muda kuti mwana abate metsi ekuti tanga nekupa example iwodai. But Bhaibheri ndo rinozoti teacher wagona maskiri aya asi mwana wauri kudzidzisa asi mudzimai. Mapabata manje. Saka tikaita vanhu vanenge ana Daniel vaya. Saka mukuona mambo ari kunzi akabva avasaina kuti imimika chinditirai mabasa muno muBhabhironi. Why? Vanga vakashepwa kwese. Ndo uchenjeri manje. Pari kujeka. Saka vateereri shungu dzatinadzo tiri mustudio kunyangwe takamirira kuuya kwaJesu tinotori neshungu kuti masociety edu agarike. Kuma-growth point kusatyisa. Kuzvikoro vana vasatyirwe nekuti kune maticha ari right. Chiremba chaiye asatyirwe kuti munhu akaenda aine mudzimai ari kunoonekwa mimba yake kuti iri sei. Zvinofanira kuzikanwa kuti kuna chiremba ari right. Kwese tikaita vanhu vakadaro munoziva kuti kune ndimaindudza nyaya yemupurisa here wokuti iye ari kufanira kuchengeta vasungu. Tinoziva nyaya yatinongotaurwa kapamatembaakamirira magopi. Mupurisa iwowo ndo musungwa auya ane kwaanofanira kuenda. Wotora maki unovhurira musungwa iyeye amukadzi. Handitozvona. Saka zvinhu zvakadaro manje ndo zvamuri kutsanangura mufundisi kuti Bhaibheri rinodzidzisa mupurisa oziva kuti inini pandinogumira kana ndavhura dhoketi kana ndaita so ndinozotora musungwa ozoenda apo ozodaiwo izvi ndiro Bhaibheri rinoba. Saka muchiona kuti patiri kutsanangura mumwe angaite mubvunzo wekufunga kuti kudzidza kwekuchikoro kwakaipa. Tiri kuti kuri kwega kusina foundation kutaura chokwadi vateerereka hatina zvatinei tichiita. Tiri kubika mbodza ngapaite kutya Mwari. Ndoda kuti muverenge kuna Matthew 7 verse ya 24. Mateo chitsauko 7 verse ya 24. Inoti kudi Mateo 7 verse ya 24. Verse 24. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu aya akaaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera akavaka imba yake parwari. Saka muchiona kuti mukudzidzisa kwaJesu airamba achidzosa pfungwa yeuchenjeri. But pfungwa yeuchenjeri kuna Jesu yainyanya kusendama pakuti tinoda kuona zvichizoraramika. Aisangoda theory yekugona pabhuku chete. Saka iri kunzi kuratidza uchenjeri ngauoneke uchiraramika musociety. Seuye ari kunzi kuvaka imba pane imwe nguva nditaura mufananidzo wevasikana vane gumi. Achiratidza kuti kakurarama kanofanira kunoratidza kuti pane uchenjeri. Saka uchenjeri ndo chinhu chiri kutodiwa mazuva ano ekupedzisira vateereri. Uchenjeri semaonero anoita Mwari. Ndoda kuti muverenge kuna Ezekiel. Tipatsanure uchenjeri kuti zvijeke kuti zvakakosherei mazuva ano kuti uchenjeri uvepo. Ezekiel 28 verse ya 3. Ezekiel 28 verse ya 3. Tarira unokunda Daniel pakuchenjera kwako. Hakuna chakavanzika chausingazive iwe. Ndianairewa baba. Ndi Satani. Right. Hanzi kudi. Satani ari kunzi ane mano anodarika aDaniel. Right. Saka kureva kuti apa ndiye mhandu yedu futi mu. Ndiyo mhandu yedu kureva kuti kana ukafamba usiri kubatsirwa naMwari. Right. Mano adhiabhorosi aumbomakunda aupukunyuka.
Very good. Because Daniel paari kunzi ari kukundwa haasi kukundwa pakutya Mwari. Ari kunzi Daniel aita number 1 muBhabhironi yese. Pauniversity paya akunda vese. Ari kunzi agona hake asi kuna Satana aita mudiki. Satana ane mana anotonopfura zvemaskiri zvezve. Hanzi Satana anopfura. Saka ndo pari kunzi manje saka tikachita society nevechidiki pastor vanongori nemaskiri asi vasingatye Mwari kuratidza kuti already takatokundwa hondo yacho. Because munhu wacho wavanofanira kuti vanzvenge anovakunda mano anotikunda mane waye anotikunda kaukanning nemaskiri. Saka kutoti timukunde manje kuenda kune rimwe side risingagonekwe naSatani. Because rekuweka nets anogona, remaskiri anogona. Animazvo chaasingagone Satani kuchengeta mitemo yaMwari nekutya Mwari. Saka kana toda kuwina hondo iyi as a society takamirira kuuya kwaJesu. Ndiri kutokuchallenge vateereri vabereki nemi students. Ngati akwayei skills anodiwa kuti tirarame. But ngatichiendai a step further kupfuura Satani. How can we do that? Toenda rutivi rusingadiwe naSatani. Satani haadi kuchengeta mitemo yaMwari. Haadi kutya Mwari. Tikadaro taakuri safe side. Inobva yabuda zvakanaka. Ndoda tuverenge kuna zvakazarurwa. Revelation chapter 13 verse ya 18. Zvakazarurwa 13 verse 18. Yes. Ndipo panokuchenjera. Unoziva ngaaverenge chiverengo chechikara. Nokuti chiverengo ichi ndechemunhu. Chiverengo chacho ndi 666. Pakudzidza kwatichaita vateereri pane dzimwe nyaya dziri mberi dzatichadzidza dzinotombotaurika kwamuri kumakereke dzine chinhu 666 666 dzichidaro inyaya itori muBhaibheri iyoyo. But tisati tatomboidzidza Bhaibheri rabva ratopa yambiro. Zvikanzi nyaya idzodzo kuti muzotinzwisa ndofunga dzichadzidzika handiti hanzi nyaya idzodzo kuti mutozodzidzwisa panoda uchenjeri. Amazvona saka Bhaibheri riri kutoti mazuva ano ekupedzisira vateereri hapasi kuda mutendi kana munhu anoita zvekunamata akati puse anongori nemacertificates ekuchikoro. Ngatityei Mwari ndo pane kutanga kwewisdom. Tikadaro tinogona kuzova safe kunyaya iyi yataurwa yekunzi inana 666 iri kutonzi vachapukunyuka pairi vanhu vanenge vakachenjera. Aiwa kwete vane madegree chete vanhu vakatochenjera sekudzidza kwazviri kubuda muchidzidzo chinechi. Ndoda kuti mutaure nevateereri mubva mavaoneka nekuvapa mafone numbers kuitira kuti panogona kudaro paina ane mubvunzo. Toda kutenda vateereri nekuve nesu muchirongwa. Ngatishingairire huchenjeri hwemhando iyi. Toda kutenda mufundisi nekutungamirira chidzidzo chakawanda kunyanya vechidiki. Chero nevanhu vakuru kune vamwe vanopusa kana mukasangofamba nemitemo yaMwari unoita baba vakapusa, unoita mai vakapusa. Huchenjeri kutya Mwari, kufamba nemitemo yake. Mwari ngaatibatsire wherever we are, uri kucollege, uri kubasa, kwese kwaunenge uri tinochengeteka bedzi kana tichifamba tiri mumitemo yaMwari. Panogona kuita mibvunzo yamuka kana pamwe pokuti ndoita sei kubva apa kuti ndiende padanho riri mberi pauchenjeri. Tifonerei, tumirai mameseji tinobatsirana nemi 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Para vakuchengetei tisangane muchikamu chinoteera. Baba ngizi letha kuwe ungumsizi wena ngangizisitha kuwe ingayanga phina namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukweswela kwami ugcwalisa
ikulu